tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo, ndichivimba senguva yose kuti makava nesvondo rakanaka, uye kuti manga muri kufamba nesu pazvidzidzo zvese zvatanga tiri kutumirai. Senguva yose tinokukurudzirai kuti muverenge zvidzidzo izvozvo, mudzidze uye mugoverane pamwe chete nevamwe. Tumirai zvidzidzo izvozvo kuna vamwe, munenge muchitongovabetsera, nokuti shoko raMwari ndicho chinhu chinofanira kuwanikwa nemunhu. Bhaibheri rinotaura richiti kwanzi munhu haangararami nechingwa chete, asi neshoko rimwe nerimwe rinobuda mumuromo maJehovha. Kungodya chete hakusiko kunoita kuti munhu ave mutano, hakusiko kunoita kuti munhu, upenyu hwomunhu hufambe zvakanaka. Anofanira kuwana shoko raMwari. Haleluya. Zita rangu ndoitwa Brighton, ndichitamba mufudzi wenyu pamhepo, ndichitenda mufudzi Chris. Ndoda kuti pamukana iwoyo kuti tigone kusangana saizvozvi tichidzidza shoko raMwari, tichikurudzirana uye tichisimbisana. Ndinovatenda zvekare nokuda kwebhuku reRhapsody ravanotinyorera. Zuva rimwe nerimwe tinenge tiine chidzidzo cheRhapsody chatinotumirwa namufudzi Chris. Ibasa guru iro togara tichitaura kudaro. Tinotenda Mwari nokuvagonesa kuti vaite zvinhu izvozvo. Ndoda kuti tipinde muchidzidzo chedu chezuva ranhasi. Senguva yose ndinochitora mubhuku reRhapsody. Kwanzi usapa Satani mukana wekushanda mauri. Haleluya. Usapa Satani mukana wekushanda mauri. Unoda uchitoverenga musoro wechidzidzo ichochichi, chinobva chatokutaridza chega kuti iwe ndiwe unosarudza wega kuti Satani woshanda mauri here kana kuti bodo. Kureva kuti unogona kumudzivisa, unogona kumukonesa kuita zvaanoda mukati muupenyu hwako. Asi regai tinzwe kuti mufudzi Kristu anoti kudii pamusoro penyaya iyoyi. Vanovhura naRuka 22:3. Kwanzi Satani akabva apinda muna Judhasi, ndiye uya ainzi Iskarioti. Akanga ari mumwe wevadzidzi vaJesu, aiva muboka revaya vane 12. Haleluya. Saka mufudzi Kristu otsanangura kwai Judhasi Iskarioti akanga ari mudzidzi waIshe Jesu. Akanga achitova mumwe wevadzidzi vaJesu, ivo vaya 12. Saka akafambavo natenzi, akanzwa nzidziso dzaJesu, akaona minana yaJesu. Asi Judhasi aida zvekutora zvinhu zvevamwe, ndiyo yaiva tsika yake. Izvi ndizvo zvakaita kuti Satani apinde maari, akabata mwoyo wake. Kwanzi Judhasi wanga netsika yakaipa, waida zvokutora zvinhu zvavamwe asina kupiwa, waibira vamwe. Kwai tsika iyoyo ndo yakaita kuti Satani apinde maari. Saka tikutoona ipapapo kuti zvaunoita, zvinhu zvaunoita, tsika dzako ndo dzinokukokera mweya itsvina, ndo dzinokoka Satani. Pane tsika dzinokoka Satani, pane tsika dzinodzinga Satani. Iva netsika dzinodzinga Satani. Munhu ane tsika yekunamata, tsika yekudzidza shoko raMwari, achitaura shoko raMwari, achienda kunosangana nevamwe paminamato, munhu wakadaro ane tsika dzinodzinga Satani. Satani haagoni kunyatsogarira pedo nemunhu wakaita saiyeye. Asi munhu uya unoda kunzvenga, akanzwa kuti nhasi kuno munamato unoda kunzvenga,
akanzwa kuti nhasi kune basa rakati riri kunoitwa kuchechi kana pai, oda kunzvenga, akanzwa kuti vatsvene nhasi vari kuita zvakati, haadi kuvapo, achiita zvimwe zvinhu zvisina kunaka, kureva nhema kubasa saizvozvizvi zvaJudhasi. Mweya yetsvina inowana munhu wakadaro iri shamwari yayo yakanaka. Saka mweya yetsvina inoda kugara mumunhu akaita saizvozvo. Kwai Judhasi uyu ndiye aichengeteswa mari naIshe Jesu, asi aipota achiba mari yacho. Iyi yaitova tsika yake. Izvi ndizvo zvatinoziviswa muna Johani 10:3. Zvino Satani anoshandisa tsika dzevanhu, ndo dzaanoshandisa, ndidzo dzaanoshandisa kuvaparadza. Judhasi aisaziva izvi, aingofunga kuti akanga akangwara, asi akanga ari kutoteiwa netsika yake iyi. Saka kwai Satani anoshandisa tsika dzavanhu. Achikuona uchiita zvinhu, otoona kuti uyu munhu uyu ndofunga togona kuwirirana, oda kutouya ipapo opindawo, wozoona zvinhu zviya zvoramba zvichiwedzera. Wanga uchimboreva nhema imwe chete pasvondo, waakuita dzokuradanura nhema dziya. Waakuvhara nhema nenhema, uchivhara dzimwe nhema nenhema, waakutozoita, wautozopedzisira wamhondi nokuda kwenhema dzako idzodzodzo. Kuti uchaziva kuti wakasvika ipapo sei, hauchatozivi. Inyaya yetsika doko dzawachengeta idzi. Inotanga iri doko, asi yoramba ichingokura. Tsika iyoyo yakashata iyoyo. Igurire pasi isati yakura saizvozvo, ichidoko, wotosiyana nayo. Ndo zvaunofanira kuita. Ndo kushandisa kwatinoita shoko raMwari. Ndosaka Mwari vachitipa shoko ravo, kuti tigone kugara tichizviongorora nokuzvinzvera. Kwanzi naPauro, zvinzverei muone kuti muchiri mukutenda here, muchiri kuvimba naShe here. Zvinzverei, zvikanzi hamuzivi here zvamuri pachenyu. Zvinzvere, zvitarire, tsika dzako haudzizive here, zvinhu zvaunonyanya kunakidzwa nazvo hauzvizive here, kwaunonyanya kuda kutambira haukuzive here. Zviongorore, uzvitarise, uzvicherechedze, woona kuti zvii zvinofanira kubviswa mauri. Chawatoona chisina kunaka chichipesana neshoko raMwari, chibva watochibvisa. Usachirera, chinokura chikakombodza, chikazopedzisira chakuparadza mangwana. Saka gara wagadzirisa pakaita saipapo. Kwai Judhasi uyu akazoenda kuvakuru vevaJudha akanotengesa Jesu kwavari. Izvi ndizvo zvatinoziviswa nemagwaro. Akazopiwa mauto ndokunataridza kwaiva naJesu. Jesu vaiva vari muboka revanhu. Judhasi akasvika akavatsvoda, aida kuti mauto azive kuti Jesu vaiva vapi. Jesu vakamutarisa vakabva vataura. Mashoko avo tinoaverenga muna Ruka 22:40. Vakati, nhai Judhasi, usaita seunondida, uchinditsvoda, iwe uri kutonditengesa. Asi Judhasi haana kuvhunduka. Wanga arera tsika iyi kwenguva yakanyanya kureba, zvokuti kana kuvhunduswa namashoko aJesu wanga asisavhundusi nawo. Wanga atosindimara mwoyo wake, wanga atopanduka zvachose. Iwe unogona kunge uchingochengeta imwe tsika isina kushata sekutaura isina kunaka sekutaura kwataita, uchingofunga kuti chinhu chidoko, hadzisi nhema, ndachida ngoti asazonditi zvakati, asazondifungira zvakati, ndachida ngoti ndikamuudza izvozvo ndinoziva kuti anozovhunduka. Saka ndangoti rega ndingomutaurira ndichiti, regai nditaure nepapapa,
regai nditaure ndakadai, handina kunyatsomurevera nhema, ndandichingodai. Aiwa, zviri kutokura zvinhu izvo zvitokombodza. Shuva kugara wangochena, shuva kugara wangochena usina chitema chaungapomerwa. Ndochofanira kuva chishuvo chako ichocho. Ndo anofanira kunge ari mafungiro ako. Haleluya. Kwanzi Ishe Jesu vakazosungwa vakatongerwa kufa, apa Judhasi ndipo paakazovhunduka. Akanga ava kunzwisisa kushata kwezvaakanga aita, akabva anozvisungirira ndokutoparara zvachose. Ndo mashandiro anoita Satani iwayo. Anopofumadza vanhu, achivanyengera, achiita kuti vashuvire zvinhu zvisina kunaka, vachizopedzisira vasisanzwisisi zvavari chaizvo. Anovaitisa zvinhu zvavasingatogoni kutsanangura pachavo, vachizopedzisira vawira munjodzi huru. Njodzi yacho inenge isingabudiki. Saka kwanzi Satani unokunyengera uramba uchiita zvinhu izvozvo, uchingonyura mazviri kusvika usisagoni kudzoka. Hauchatogoni kuzoshanduka, watonyura mazviri zvachose. Judhasi wakanga aita zvinhu zvaakanga aita izvi ndokunge achinyura mazviri zvokuti kuti achatendeuka haana kuona sekuti kutendeuka kuchaita. Wakatozongonozvisungirira akachibva angoparara zvachose. Satani ndo zvaanenge achida izvo, zvokuti ubva watongoparara zvachose, wobva watongoenda zvachose. Ndo zvaari kuda kuita izvo, nokuti kwai Satani imbavha inongouya kuzoba, kuuraya nokuparadza. Ndo zvaanongovinga izvozvo, kuzoba, kuuraya nokuparadza. Haagutsikani kana asati aparadza. Ukamuona achikuunzira chimwe chinhu, shungu dzake ndedzokuparadza. Chero chinhu chacho chikada kuita sekuti chakanaka, shungu ndozokuda kuparadza. Gara wangwarira, womudzingira kure. Tatiita zvinhu, iva netsika inodzingira Satani kure. Kune tsika dzinodzingira Satani kure, kune tsika dzinomukwezvera pedo, kune tsika dzinomuita shamwari. Iwe usaita tsika dzakadaro. Haleluya. Kwanzi munhu haafaniri kushuvira. Kwanzi Judhasi aisamboshuva kuva mhondi, asi akarera tsika yakashata ndokuzvijaidza kutadza. Muna zviri kuita. Kwanzi aisamboshuva kuva mhondi. Rangarirai vaitovawo mudzidzi waJesu, achitoteererawo kudzidziso dzaJesu, achitoonawo minana yaitwa naJesu, achitonakidzwawo nezvinhu zvanga zviri kutoitikawo mushumiro yaJesu, achitozvionawo achitozoparidzawo shoko. Pakatumwa vamwe vachitumwa vachinzi vaende vanoparidza, waitovapowo achitoparidzawo. Aitovawo muparidzi. Aisambofunga kuti angava mhondi, asi tsika yake wakarera tsika yakazoita kuti apedzisire ava mhondi. Kune tsika inogona kuita kuti upedzisire wava mhondi. Unotanga usiri mhondi, asi wota tsika iyoyo, woteera tsika iyoyo, wopedzisira wava mhondi. Haleluya. Saka usachengeta dzakadaro. Kwanzi wakarera tsika yakashata ndokuzvijaidza kutadza. Zvivi hazvisi zvekujairira kuita, zvinokuparadza chete. Usajairira kuita zvivi, zvinokuparadza. Kunyange zviri zvidoko sei, kwa usazvijairira kuzviita. Kune vanhu vakaita saJudhasi nhasi. Vanhu ava vanokara zvevamwe, vane hasha, vane ruchiva. Kune mhondi dziriko nhasi. Mhondi idzi dzinotovawo nemhuri, dzinotovawo nevabereki, dzinotovawo nevana, uye dzinotofarirawo vana vadzo ava, asi dzinoita zvinhu zvisingaitwi nevanhu, dzichizongopedzisira dzozvidemba. Haleluya. Saka usajairira kutadza, usajairira zvinhu zvakaipa, usava netsika yakashata. Haleluya. Usava nehasha
usakara zvevamwe, usava neruchiva, siyana nazvo, zvinozokupinza muna taisireva. Haleluya. Kwai munhu haafaniri kushuvira zvinhu zvakashata. Usashuvira zvinhu zvakashata. Haafaniri kuva netsika yakashata. Angazopedzisira ava kushandiswa naSatani. Ndiri kufunga ipapa kuna vamwe kwanzi usashuvira zvinhu zvakashata. Kuna vamwe vanotoita minamato yokuda kunamata kuti vamwe vanhu vaparare. Ngaaparadzwe. Ndomudanira moto atsve. Ndoita zvakati uchiita saizvozvo. Ukajaira izvozvo, nhasi uri kunamata munamato uyu uchitsvaka kuti uyu aparadzwe. Ngatimboti waparadzwa. Wanamata zvemumwe uchiti uyo ngaaparadzwe, uyo ngaaparadzwe, uyo ngaaparadzwe. Uchingoparidza, waakutozojairira. Watova umhondi hwawakuita. Chirizviita muzita raMwari. Haleluya. Bhaibheri haritauri tichidaro. Handisi kuti sei dzimwe nguva vanhu vachipotsa ipapo. Bhaibheri rinoti kwanzi dava nokuvenga. Ndozvarinotaura. Uvanyengeterere. Vashuvire zvakanaka. Wakutorera hanzu yako mupe imwe. Wakudira mbama kune rimwe dama kwayo mupe rimwe dama. Ndo matauriro aita Jesu. Ndo maonero anoita zvinhu. Ndo manzwisisiro anoita zvinhu. Wadii kungofungawo saizvozvo. Haleluya. Wadii. Hazvirevi kuti unenge usina simba. Hazvirevi kuti unenge wakapusa. Asi une rudo. Mwari rudo. Vakaona tichitadza, tichivasvora, tichivamhura, tichivatuka, panyama zvokutiparadza, vakatitumira mwanakomana wavo, akatifira pamuchinjikwa. Ndo mafungira avo, ndo mashandira avo. Vanoda ukama hwakanaka navanhu. Haleluya. Saka kwanzi usajairira kufunga zvinhu zvisina kunaka. Usaa netsika yakashata, ungazopedzisira wakushandiswa naSatani. Ndiko kusaka uchifanira kugara wakachengeta mwoyo wako. Usarega makaro achikupinda. Usarera hasha. Zadza mwoyo wako neshoko raMwari. Rega Mweya Mutsvene vagone kushanda mauri. Rarama mukururama. Shandisa shoko raMwari pakurarama kwako. Ndiko kuti Satani agarire kure newe. Ndiko kuti asagona kukushandisa. Ndataura rikati iva netsika. Tsvaka kuva netsika inodzingira Satani kure. Ita zvinhu zvinodzingira Satani kure. Usaita zvinhu zvinokoka Satani. Ungapedzisira wakushandiswa naye. Kana akukushandisa anonyatsokushandisa nenzira yaunozoshamisika kuti ndini here ndakuita zvese izvozvizvi. Haleluya. Regai tinamate. Namatai munamato uyu muchinditeedzera mashure. Iti Baba vandinoda, ndinokutendai. Chiedza cheshoko renyu chinondifambisa mukururama. Mweya Mutsvene vari kushanda mandiri. Vari kuita kuti ndifambewo mukururama. Mwoyo wangu uzere rudo. Pfungwa dzangu dzinoshuvira zvinokufadzai imi. Ndinoramba kushandiswa naSatani. Ndinoshandisa mazano enyu pakurarama kwangu. Ndinoshandisa simba raMweya Mutsvene pakurarama kwangu. Saka ndinorarama upenyu hwakachena muzita raJesu. Amen. Haleluya. Regai kutenda Mwari, uchitenda Mwari, chikunyengetererawo zvekare. Haleluya. Malebo sataka malaba. Rabo shedemoza grata malibosha. Lebro sadraka bazonte mashilia straka bronde. Baba tinokutenda, ada kushoko renyu. Iro shoko renyu rinotiratidza upenyu hwevaMwari. Rinotiratidza nzira yakanaka yekurarama. Richitidzidzisa kurarama upenyu hwavaMwari. Upenyu hwekukunda, upenyu hworugare, hwogara takafara, tichikurira zvinhu zvenyika ino. Baba ndonyengeterera vanhu vandomata navo. Taura maropafadzo pamusoro poupenyu hwavo. Tichinamata shoko irori rishande mukati muupenyu hwavo. Meso emweya yavo avhurike, vagone kunzwisisa nokugamuchira chokwadi cheshoko renyu. Vasaita zvinhu zvinokoka mweya yetsvina mukati muupenyu hwavo.
asi vagone kuita zvinhu zvinodzingira Satani kure navo. Ndinyengeterera vose vasinzwa zvakanaka. Ndinomira saJesu iko zvino ndichirayira marwadzo iwawo kuti abve mumwiri yavo. Ndinorayira misoro inotema kuti inyarare. Ndinorayira midumbu inorwadza kuti inyarare. Ndinodzinga kensa kubva mumwiri mako iko zvino. Chirayira kuti uve neutano hwakanaka. Baba ndinokutendai ndokurumbidzai. Haleluya. Amen. Haleluya. Zvakanaka. Toda kuti timbowana nguva yokurumbidza Mwari tichiimba. Mangwa asati wazvarwa kwechipiri, tauzokunamata newe. Mushure maizvozvo tigamuchire Jesu kuzvarwa kwechipiri. Tosangana zvekare musvondo unouya tichidzidza shoko raMwari saizvozvi, tichinamata tiri pamwe chete. Mwari vakuropafadzei. Makanaka munoita zvinhu nemazvo, tinokukudzai nezvose zvamaita. Simba renyu ikuru, mune nyasha nokusingaperi. Tinokukudzai nezvose zvamaita. Ishe makanaka munoita zvinhu nemazvo, tinokukudzai nezvose zvamaita. Simba renyu ikuru, mune nyasha nokusingaperi. Tinokukudzai nezvose zvamaita. Takakunda zvinorema patakadana Israeri. Simba reshoko renyu ndiro rakatikundisa. Makatiratidza zvakavanzika, mashoko enyu anovimbika. Muri mutsvene Ishe, zvamunoita zvakanaka. Muri mutsvene Ishe, zvamunoita zvakanaka. Takakunda zvinorema patakadana Israeri. Simba reshoko ndiro rakatikundisa. Makatiratidza zvakavanzika, mashoko enyu anovimbika. Muri mutsvene Ishe, zvamunoita zvakanaka. Muri mutsvene Ishe, zvamunoita zvakanaka. Muri mutsvene Ishe, zvamunoita zvakanaka. Muri mutsvene Ishe, Ishe makanaka. Ishe makanaka munoita zvinhu nemazvo, tinokukudzai nezvose zvamaita. Simba renyu ikuru, mune nyasha nokusingaperi. Tinokukudzai nezvose zvamaita. Takakunda zvinorema patakadana Israeri. Simba reshoko renyu ndiro rakatikundisa. Makatiratidza zvakavanzika, mashoko enyu anovimbika. Muri mutsvene Ishe, zvamunoita zvakanaka. Muri mutsvene Ishe, zvamunoita zvakanaka. Takakunda zvinorema patakadana Israeri.
munoita zvakanaka, muri mutsvene Ishe, zvamunoita zvakanaka, makatendeka Ishe, zvamunoita zvakanaka, muri mutsvene Ishe, zvamunoita zvakanaka, makatendeka Ishe, zvamunoita zvakanaka, makatiratidza zvakavanzika, mashoko enyu anolimbika, muri mutsvene Ishe, zvamunoita zvakanaka, muri mutsvene Ishe, zvamunoita zvakanaka, makatiratidza zvakavanzika, mashoko enyu anolimbika, muri mutsvene Ishe, zvamunoita zvakanaka, muri mutsvene Ishe, zvamunoita zvakanaka. Novimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa, taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu, ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu, ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu, saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva, ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 166 928 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*6*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari pa internet munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka. Rhapsody, book.